Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Matsukira ya pachirwati ya looking young nasi. Na baba futhi wagira ndi. Ndikuzviona ka. Amubvunzeka. Anditika. Kana vanasikana mungoona kuti avana mapiwa. Vanyimi makanakirira muri asi makazokala chiti mchwa mapiwa akautema tema kaneka baba so. Anditika. Amuti wakafanana na amai ka. Anditika pakala. Anditika. Aya tinotenda. Nasi chadzosa muri chi. Chadzosa muri. Na wedu aina kupera. Na wedu tupinda pera. Kuno ndikune sambuko redu. Takatona kuti akuna kwatinoenda kunze kupano. Anditika. Tinotenda. Rega tinzwi kuna baba na Tsano. Tsano na baba ndimi varidzi vedare. Zvakamira sei? Izvizvo musikana zvaanani. Ndazviona izvezvo ndaona nemaziso enyama chaiwo. Pandau yedu yapatakaisira paya kuti hatina kuzenge tapedzerwa nasekuru vakati muzodzoka. Saka ndokuuya kwataitawo. Isusu paakatanga kuuya musikana paya tichikwanzi mhepo yabuda. Takadzoka naye sekuru vakati aiwa tozozviona pamberi apo. Asi chimbodzokera aita kuuya paya. Saka tatsoka kuti tipedzisirwe kana kuti tichapedza sei hatizivi nasekuru. Anditika. Tauya kubako. Maya kubako. Sekuru. Muri adzoka. Muzukuru wenyu muri kumuona akatanga kuuya. Ngoma bezwa zvinoita matare. Ndinofunga ndakataura pamazuva emapiri atakaita mazuva afura. Kuti munhu ari kuona matambudziko ari kupinda mumusha. Mukaudzwa nemumwe munhu achikuudza iye anonamata Pentecost kana kuti anonamata wachitawa. Ini chinhu chinondifadza ndechekuti munhu unoudzwa kuti imi musaende kuchechi yenyu, musaende chirudzi chenyu icho chine uroyi. Iye munhu agara kuwachitawala anogona kuswedera vari 3 chavari kutaura pakona paroad hapana chaari kutaura anenge achikuverenga tumabhuku kakangoti good morning, you love God, you love ichi. Saka unoona kuti ari kuswedera asi achizvitrasta zvinhu zvenyu. Iwewe chivanhu chako chouya mumba menyu asekuru wako kana kuti ambuya wako kana dzinza rako rouya rogara pauri muriudzwa nemwe munhu kuti anzi idhimoni. Handitika ko isusu nyika ino tikugara saka toti ambuya nehanda ranga riri dhimoni. Apo ukazvitarisa vanhu vari kunyora mabhuku iwawa ndio vakatora futi musoro wambuya nehanda nasekuru kaguvi kuenda nawo kunogadzika kuAmerica. Now America the Britains are rich nekuda kweculture yedu. Vakatora chivanhu chedu vakatora midzimu yedu vakanogara nayo uku. Alright, kana iri dhimoni ngavadzose mapasi aya vape president kuti aya varoyi vekuno kuZimbabwe ava torai. Handiti nokuti president anenge achitoda kutozivawo sekuru wake ane history yenyika yake. But ava varungu ava vakatora zvinhu izvozvo kunochengeta wotodhizaina kuti history yemuZimbabwe yambuya nehanda sekuru kaguvi ava wotodhizaina wotobhadharisa vanhu mabiliyoni. Saka tototi aiwa munhu Jesu akauya mukati menyika akati ndayazofira vanhu. But ukatarisa kuti ngirozi yake ichisvika yakati munhu wese. Apa mazuva ano kwauya ngirozi handitika inoti cast fire wofaiwa mdzimu wedzinza. Mdzimu wedzinza uri kucastiwa fire uri kutorwa napastor. Handitika. So ini ndotaura kuti mubvunzo yedu isusu vanhu vatema tiri right. Tiri kufamba tiri kubva kupi? Chivanhu chauya madhala fanike iwaya muona yachembera handiti panzvimbo kuti vagare ndivataura kuti tatekuru mbuya svikai ndini mwana wenyu chizukuru chenyu chamakasiya kunze kuno. Votodhonse wavo iva vanhu vakomana vechechi kuti sekuru bvisai mhepo iyi. Munhu ari kumudza kuti bvisai mhepo mwana iyoyo akangoti tenderei paseri. Ndakazviona mukomarombe paOplay apa. Muprofita ari kunamatira vanhu
ini ndapita ku road profita ngoti nzwe ndikuona akubudisa negwe efonje ari kupota fafa ini kwanditi ndo mweya ero adini mukuzora saka mweya mukoma Robi waisa vanhu musango mweya kana uyoone mweya wa Mwari aurwisanise vanhu anditi ndo saka Bhaibheri akataura kuti zvekaisari mupei Kaisari anditi zvangu ini ndipei nokuti Bhaibheri raiziva kuti kana munhu agarwa nechivanhu chake imimi chisingatuke chisingaurayi itai izvozvo anditi even Kurani ndotaura kuti kana mishonga yese iyi munhu angataure chitendero chake kandi yese kana akataura kukurani kana akataura kuBhaibheri kuti hazvisi right mushonga uyu anditi weJacob mukatarisa kutoti kumishonga kwekwe kuchipatara kwekwe vanotopinda musango ozva kuti majena uye vari kutesta maherbs ari musango wosvina ogadzira neuchi osamuka bhotoro munhu woenda unodzanzi ndikuda mushonga wemaherbs unondigadzira unoti ndine musoro kurwadza asi zvabva mumisango imomo handiti so inini ndikagara muno ndakuta kuti uyu ndio mushonga wekuzarirwa neBP adza mushonga chedo black wakaimba sekula Japan inini ndinodzura mushonga ine duri ende nditori nesmart pamushonga iyo noti muno matombo nokuti mushonga iyo mbalwe neduzi nechitoti aiwa zvinhu zvinofanira kugara zvakanaka nokuti maspirits saka nhasi unomaona mhuri yauya mukoma Robi chinoitika ndechekuti chinhu chinoenda stage by stage mzimu kana wabuda ndakataura paiva kuti midzimu kana iri kubuda midzimu iyo yakatondivimbisa kuti inini ndakurwa nokuti inini ndani nguva yakareba ndichirwiswa ndikurwiswa neropa ndikurwiswa nemunhu saka ava sekuru vakaziva kuti inini handina chakaipa pamhuri yangu vanonyara chii kuenda kunogadzira midzimu yodzidza ravo handiri mukuona saka matsotsi manje varoyi vanhu vakabata zvikwambo vanenge vane mombe vamwe vanenge vane motikari handitika mukuona kuti mukomana uye akabatwa kuguruwe uye akainterviewa namai auxilium ndangabva handiti mukanzwa mashoko yake kuti ndakatesta nyama yemunhu kuti inodyiwa ndakatesta chiki saka unonyatsokona kuti nyika ino ine zvimwe zvirombo asi akataura kuti kune vanhu handitika mukomana akabatadzwa kuti kune mapostori vakatondiudza kuti vari kuda zvinhu zvipi handiti manzwisisa saka isusu hahana kuti vane nganga handiti asi mwana iye uye ukamutarisisa so unonyatsoona kuti mutakati muhombe ende munhu iye uye haana kudhila nyaya yeye yega handiti amai vakatora kumubvunzisisa but ane secret yokuti aise kutamba naye but zvimwe zvinhu zvaakafamba nazvo akauraya vanhu achiita ende kuuraya kwake haana kuuraya kwekutamba akanyatsokuuraya ini aiuraya munhu mushe ende zvakasingamuremere kana kuita sei alhamdulillah saka dhimoni irororo kana rakamugara rakaipa saka tikuti nhasi mzimu wauya mumusha baba nemhuri yavo ndovana madera togara pasi towirirana handitika zvatakataura towirirana mukatarisa kuti mukoma Robi ndakavimbisa vanhu kuti pabira apa ndini ndakatenga ndini ndakaita zvizhinji ndichida kuti vese vane midzimu ibude asi yakabuda kwete kuti zvanzi pamwe ndakanokoka kuti ndikuda mbuya ningi vanosikanokoka ndiya ndakati ivavo vese vane midzimu iri muhapwa mevaroyi ngavauye pano tione kuti vakaputa fembo iri handinoziva inobuda mukoma Robi yakabuda ndofunga kana mumwe wacho mzimu wacho wakabuda nezuro wakauya futi nezuro musikana wacho wokuchinoi mzimu ukatara wega zvikanzi inini pachezvangu ndiri kumuonesa mwana we but aita mudiki so mutsvagire mushonga kuti hana yake dzikani nokuti ari kuti akasangana nemunhu ane satanism ari kubva da kutaura nguva iyo akasangana nemuroyi pese paari kufamba pese saka ita kuti adye mushonga udzikani saka inoti kuti ndinotenda sekuru ava kuti vauya pachinhu chavo kuti chigadzirisike kana chichifamba mugwara woziva kuti mudzimu here uroyi here asi mukoma Robi rega ndikuyambire ndichiti munhu ukaenda pan'anga hautengeswe jira reblack newhite hautengeswe jira iwabva pajira reblack newhite woenda kune muprofita munhu wonzi ndaona mune chivanhu chenyu chakakugarai asi chaapadhuze kuburuka enda votenga jira reguruhanga ukambona watanga kutenga jira reguruhanga nereretso watoaronga because mudzimu unotaura wega machira alhamdulillah mudzimu ukagara pamunhu unotaura wega machira kuti inini zvandagara ndifukidzei jira rakati chinoita kuti titaure kuti jira unoda mudzimu uyu unenge uchivhura masuo yedzinza ndokuti mudzimu haungota kuti ini ndagara pana pandina mbuya vako
iwewo kuti ozoti ambuya wangu ambuya iwawo papa nevamwe vacho vanovatungamirira saka ivo ndovatakopfukidzwa jira ndosaka muchiona kuti midzimu mizhinji kublanda kuzambia kune midzimu inonzi nyalugwe mukuiona iyi jira iri rinonzi nyalugwe mbada kana tichitaura pachizungu saka mbada iyoyo ine mamiriro yakaita kuti kana yagara so munhu pakugarwa munhu akabatwa nemudzimu weshato unoona munhu achipidirika apo unotoona kuti ishato muprofita mudzimu usati ataura muprofita akalekana kuti nganga andiende munotengere chirere green neyero miriri adaidza mudzimu utaure wega kuti inini ndini ningi wouvhunza iwewe nganga kuti ko zvauri ningi uri mudzinzamu umbori ani utaura ivo anditi zvaunoda ndinoda tsvimbo but mudzimu hautaure kuti ndoda jira rered reblack regreen same day one day aipa mundalambiratu ende kana vanhu vanoshora kuzongo ngavandishore zvavo but mudzimu ndakanzwa chiimbo chechishona ati unouya wega mudzimu hautengwe nemari kana wauya wega unotaurira ati kuti izvi zvakasumira ndasawira ichi ndo chinhu changu ichi ndochida sawira ndipe alhamdulillah saka tinoziva kuti dare redu raakufamba anditika saka ndo alhamdulillah vaona mukana vari kuzvinzwa vati vazukuru venyu anditika chikumbiro chenyu nhasi kuna sekuru chakamira sei makambotaura here newe kumusha kwomurume muchidimbu pamusoro esekuru ndinenge ndamhanya hangu asi handina madeko ndakarota upe ndichiyambuka rwizi nyaya ndaifunga mukutaura kwenyu ndichiyambuka rwizi kudai saka pandati ndiyambuke rwizi paita murume wechikuru anga akapfeka gemenzi nemunembo zvese zvakakwana zvechipostori nomumwe wechidiki anga ane zvakewo zvakakwana asi vakakotama murwizi kudai mvura ichiyerera kudai vane mishonga yavanga vanayo vachinyika mvura me vachideketera saka ini ndaitafunga ndatadonhedza mari kubva kwandakaita apa ndichipfuura urwizi kuya pandati ndadonhedza mari yanga nzekuti tase mari yangu mari ndakandiwana exactly iri padhuze nevanhu vaideketera vave ndakakonga madhoro ako maviri ndati kona vari kudeketera vane zvichena vabva kupi uye vazenga pabwiza panguvayi handina nguva ndapfuura ndandoti yambukire rwizi ndabata mari yangu maoko pandaona mumwe wacho ngakagara nechekuno kurwizi kumhiri kwerwizi anga asina zvichena banga chingori munhu akapfeka hembe dzakewo asi munobva anditi maimi kuno kuyambuka pese pese sei mimba rwizi apa mapuwa mvume yekuti muyambukapo sei plus ndati ndikuudze kuti musatevedzere vanhu vombochena matsotsi aya siyana zvamuri kuita izvozvo indai koma muchibatsirwa kuchivanhu ndikunozambuko renyimi vana kuti pepo pachibulanda ati kugwada andi mapfuga anditi mangwani yanokusolera basa munhu anogarwa nechivanhu haatuli kweziroko pamusoro manzwisisa munhu anogarwa nechi nokuti panonzi mwari baba anditi ndofunga makanzwa mukomana achitaura paita kuna mai munhu akabva sikati isusu tikavapa zvinhu izvi vakanogadzira mishonga yavo nemhingo yemumakuva yei zvakupa simba kuti muprofita wewe atore chipo chiri pamunhu nekuda kwebvuri raanaro handitika saka munhu ukanzwa kuti wewe uri kusvikira nechivanhu komutima wechivanhu kudzokera kumatateguru edu aya yoomberera nondo yoziva pari kuda kunokumbirirwa kuti dzimu riusununguke asi muprofita akagadzika roko pamusoro in the name of Jesus maakumushandisa pasiri pawo nokuti yo muruoko mako munevhu remunhu wakafa saka Jesus apinda paka saka isusu regai titi mwari ngaakomborere nganga dzese ende mwari ngaadzipe nganga idzi nokuti nganga isusu tanga tashayiwa basa tanga tichinzi tiri varoyi asi ndinotenda covid nokuti covid ndiyo yakadzosera nganga dzese muground nokuti pakangonzi zumbani nganga dzese dzakawanda mukana alhamdulillah midzimu yese yakawanda mukana saka nii ndinoti urwere hwecovid mwari ngaukomborere urwere uyu handisi dambudziko nokuti spiritually yakabva yadzoka ini ndakafamba nditoti mapepa macertificate yandakafamba ndichibatsira vamwe muhurumende nekuda kwecovid saka ndoti muromo iwo ndinoka ndakarumbidza kuti nganga dzese ngatitukoze covid yakanaka nokuti isusu vanhu vatema tine zvirwere zvedu handiti munoona muchina no zvake isu tine zvedu saka isusu tine zvirwere zvedu saka ndinotenda kuti kumwatsuriwa handiti
nasi waenda hapo wapereka mali, nasi waenda hapo wapereka mali. Chiri kuuya pauri hausi kuchiziva. So maito nojorotewa. Unojoroda mzimu. Wakambona saka mzimu kana wabuda manje. Unopate pa. Anze iwe demoni maliona. Saka mzimu ukazolewa ivhu remunhu wekumakuwa unosuduruka. Ati mukona. Saka ndopa tikusuduruswa midzimu. Saka munopachenjerera ipa pana amai nababa. Sekuru dare inyu. Roda kuteka idzwa. Roda kuti rifambiswe. Muri yenyu isununguru. Chivani chiuye mumaoko menyu. Anochigamuchira ndimi. Isusu chedu kupangidza. Kana zvanzi mudzimu uri kupingwa. Isu totora kamafembo. Mudzimu ndakanzwa mumwe muimba akaimba kuti zimu rangu rino andi upenyu hwangu ndorarama nemafembo. Anditi muimba akaimba akati mafembo chete chete. Anditi rimwe dzimu rakauya muno musonda yapera iyoyo. Zvikanzi iwewe sawire wewe. Mwana wemupe mutombo neuyu mupe mutombo nokuti inini handina mitombo iwe ndione mitombo inini changu ifembo. Saka mudzimu mukuona zvaunoita unotaura zvaunoshanda nazvo. Kwa hiyo manje mimi mzimu usati wamboita sei maenda kwamadzibaba mapiwa majira reyero nere white sondo lino so ndemangwana maenda kwamadzimai mapiwa jira guruhanga nereretso remablanda rema iwe uri muzezuru uri kupiwa blue ili rekuti kana soti kafuga isusu tinenge tati tiri kuita zvematara iwe uri muzezuru uri kupiwa retso reblue instead utupiwa retso rako chi rered remunyika mako alhamdulillah. Saka aiwa ndinokutenda kuti alhamdulillah nekunzwisisa nekutegaidza matare anoda munhu anozvinyorovesa, matare anoda munhu asingazvikudzi. Pamunokokwa nemadzisawira tangai madziziva ende musasvike kukambira pamba pamasawira nyange kuchivanhu kuti masvika madziri aipanapa mazuva ano ndanawo mudzimu wakazosunungurwa mudzimu wakufambe kunge chikwangwari chebhasi stop kana chotengesa peturu. Mudzimu udzika mainawo musafambe kuti afa kameno chimwe chinhu utofamba nawo mudzimu utafa kameno achisi chikwangwari chezuwa mudzimu wega wakagara mumba kana wafunga kuenda kuri kuinzibira unonzwa wemba kuti kuti ndadaidzwa nemudzimu unongomuka wakutenda kwauri kuenda kwakunibira. Alhamdulillah. Saka ndo mizimu alhamdulillah rabbil alamin ndongotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vanoshora mvumai kushora mvumai kutukwa ndinotenda. Saka vekumkwasha musati mataura nawo sekuru havasati vatichita iyi. Sekuru vakati vachati pamakwara katozonotaura nawo. Nekumkwasha. Okay. Handitika. Ayo. Ndo zvimwe zvamati mudzokere. Handitika. Ayo, tinotenda. Sekuru vanozokushedzera vobudza kuti zvinofambiswa sei. Tinotenda. Zim News Beat TV. Sekuru achapo. Alhamdulillah. Chipo makati zinyu. Handitika. Mwaya kubako. Aiwa zvinokudzwa kubako kune ruponiso. Vanotenda mazviri vari kupona. Vasingatende mazviri vachiri kungochaya foni. Kuti zvinoita. Sekuru. Achapola. Naro zuva. Alhamdulillah. Zuva hakuna ngomarope. Mwari nemadzimu. Ndakanzwa tichikura kusvika nsi pairaramira mbuya nehanda sekuru kakuru apasina nzara shona iyoyo ndinakidza ngomarobati mararamiro akaita ambuya nehanda vaiziva gore renzara kwaigona kuti kuchiyahwiza mhondoro yaitaura kuti goro rino rakuna kumira zvakanaka. Saka isusu tazotungamirirwa nezvitendero atizive kuti gore iri nderakamira sei asi kune vanhu vaiziva. Ndosaka makaona kuti hurumende muno muZimbabwe nekukura nekusangana nevemachechi vakazonyora bhuku rinonzi Scripture and History. Saka alhamdulillah the whole of Africa kune bhuku rinonzi Scripture and History. Alhamdulillah nekuda kwenyaya yekuti nzvimbo nenzvimbo nyika nenyika ine vatongi vayo ende ine utungamiriri wayo. Saka utungamiriri ndimadzishe nemhondoro. Ndinotenda. Handitika. Ndinotenda pane chiso chandiri kuona apa chino chandiringe ndaziva apa sekura. Ndizvozvo. Handitika. Zvamira sei?
inini kana chiso chayo chiti chinyowani ndinoti chingoma ndechizivi asi kana paya chiso chamakambosangana nacho kuri wati chine nawo nenhoroono chadzoka zvakare ndinofunga kuti ndichakuudza imwe story pakupedzisira asi kana chiso ichocho chauye kuri wati chava nenhoroondo yachena nhoroondo ininiwo ndotomirira nhoroondo yacho ndinzoti ko takamboita uyanga werudzi bcause chiso chamaona chazoshaudha atikuziva handiti aiwa tinotenda vanhanzvadzi vakapfeka hembe tsvuku makadi tiripo mandiziya handitika aiwa tinotenda taona nhasi mauya makabereka rimwe dzinza kana kuti ukama wakamira sei imhuri asi makamira sei mapeto ndibangu anotevera yezvanzi yangu uyu mwana uyu naari kuseri kwomwana handitika aiwa tinotenda mai vakafamba vakaenda kurufu kuhama dzavo vangade vari pano handitika ukakunya kubereka semarevero amakamboita saka makanovati chii pakuya makauya muri meka ndakandovasvitsawo shoko rakabva munhu vakakunuko makanovati chii nokuti tida kuzokonfema kwavari shoko randakandosvika naro ndekungaiwanoriziva remadzudzu ari kunetsa pandiri pindirai mubvunzo ndoda kuti tiwirirane nabambo nehanzvadzi yenyu nemunin'ina wenyu wamanotora shoko ramakanovaudza kuti handei kudare rasekuru achapola pamusoro pemadzudzu angu zvabuda mudare ndezvizvi ndere kuti chii shoko randakandovazivisa inhau yeupenyu hwangu nemamira hwakaita parizvino nokunetseka kwandiri kuita nengozi nhau yacho ndonga ndakambovati varondedzere zvandakasangana nazvo kuno ndobva vati aiwa zvakanaka regai tisvike tatoone mazuva tichisvika tichidzokera alright pakanaka baba makadi zvenyu tiripo tsano makadi zvenyu handitika iye hanzvadzi yenyu kai makaona yauya handitika yakasiko kuti ichii nemadzidzo anga agara aripo nenzira takanzwa kuti mukwashashaika tisati tasvika kunhamo kwacho zvaingotaurika pamariro ipapo kuti panapa zvadai murume nemukadzi vakarwa asi murume akazokurirwawo rwendo runo asi kuzondiro zvazviita zvazokonzeresa kuti asvike mukushaya saka madzudzi ewo angoramba aripo paane kanguva zvinhu zvaitika tichingozvinzwa kuti ndo zviripo upenyu hwake tatenawo mumoyo wedu kutiwo upenyu hwake anga ari munhu anga achingogara achingonetsekanawo achingorwisana nemurume achingova nemavanga omboya kudii omboya pamba ndobodzokerwa kumusha ikokoko ndonoona ari pamba pana baba futi hacho ko munhu adzokazve uichii zvazodai ndokumbomboadvise kuti wako wangu wadii uchingosiyana nazvo wakugara pano pamba akati aiwa ndine vana vazukuru uzodii aiwa zvichanaka asi zvakazosvika pakumusvitsa pamadzudzi iwaya atinawo nhasi kuti akazouyawo kuno nyaya iyi kwese kwanga achitenderera yanga isingabatwa asi paakazouya pano nobva angotsanangurirwa nemo batamubvunza tikati handozvawasangana nazvo zvikanzi handei munozvizwira ndo matsanangurirwa andaitwa chaiwo kwese kwanda ndichienda kuya masingasangani nazvo asi madzudzi aripo handiti alright ndisati ndadzokera kuna sekuru regai ndikutsanangurirei havana kutsanangurirwa kuti ndo zviripo mhepo yakabuda pane hanzvadzi venyu ari mukwasha wenyu ndokutaura kuti wakandiuraya mushure mekunge tatasi tichirwa wakandidhonza sematsanangurira amuri kuita handiti ini ndokuzita se ndokuzotsakatika mhepo ndo yaitaura pane hanzvadzi venyu ndokuibvunza kuti ko zvino chii tiri kudiwa zvikanzi ndoda kuripwa handiti ndoda kuripwa ndokuita hurukuro paya asi kutaura kwaita mukwasha wenyu nanenge akasina kuroora haana kuroora handiti ndo paakazenge akunetsana nasekuru achinzi ko iwewe urikuda kuripwa sei asi kutotaura nawe kuti wakanga usinawo kuroora mumusha umu sei ndokutaurana nemhepo yavo vachiita se vachitaurirana handitika yaisa madhimanzi ayo
ndo pakazoenda mhepo hanzvadzi yenyu ndokutsanangurirwa nekuti yakatoya muno ichiti ndine dambudziko rekuti murume ari kunditeera akafa. Ndo dambudziko ravakaya naro muno vachitogara muno vaitomuti ushu ari pano kuzosvika mhepo yazita yazouya ndokunetsana nasekuru ndokutaura nasekuru ndo paakazoya kwamuri kuti aiwa iwe enda unoya nemhuri yekwenyu vazvinzwire vega dambudziko riri pauri poona kuti pangagadziriswe sei. Saka ndizive kuti akakutaurira kuti mhepo yakabuda ndakazodzwa kuti mhepo yakabuda kana kuti akati chii zemhepo akataura kuti shuwa kwashe wenyarwenza ataura kwandiri ya kwenguva yakareba asi nhoroondo yacho ndiyo inochitiwa handiti ka aiwa tinotenda sekuru achapora alhamdulillah riri munzeve iro muri yauya Ngomarobe. Chinhu chinonakidza chekuti ini tinogara takaudza vanhu ngozi haina remote. Mhepo kana yauya pamunhu ikagara pamunhu haigare pamukoma, haigare pamunin'ina, haigare pahanzvadzi. Payasvikira ipapo ndo painogara. Rega ndita kuti chiti rushingi rwese rweZimbabwe kana kunze kwenyika rinotenzwisisa. Ngozi kana yagara pamunhu mumwe chete, isusu varidzi vematare kana kuti varapi, nyangwe mukaita sekuru vapi, nyangwe mukaita sekuru vapi, mhepo iyoyo icharamba ichitaura pamunhu iyeyo. So ava nhasi vauya nababa, baba ndio musoro weimba. Mwanakomana inyaya yekutungamirira baba, asi chinhu chinodikana kuziva kuti baba dzinza ravo rinoripira sei ngozi. Asi ngozi haina dzinza. Ngozi inodzokera kudzinza raro yakaurayiriwa kuti toda kundoripwa mudzinza redu. Pavanotaura kuti toda kundoripwa mudzinza redu, inhau yekuti vedzinza rekwake vanenge vakamumutsa kuti iwe uchienda kune munhu akakuparaza. So munhu iye akakuparaza ukadzokera kwaari ikoko kunokacha kuno kutozotaura zvatinoda kuti akakuurayira chii. So inguva iyoyo uyu mukadzi akauraya murume nekuda kwokuti aimudhotsa zvemuchirume mubhulukwa. Inhau yekuti mumuri umu magara mune mhepo irimo iri kutenderera, saka munhu zvikasangana. Munoona ndikutaurira Ngomarobe, inini ndikavakudzidza kwangu kune ngozi ndikange ndasairirwa mhepo kana kuti mhepo iye ngozi ikayamandiri kuti handi tonouraya munhu, ini ndinotonzwa ndega kuti izvi zvakuitika izvi zvamiyedzo izvi. Handiti even munhu akanditakurira maproperties kana akanditakurira kana akandiurayira kana akatouraya mombe kana akatopwanya motikari, ini ndega midzimu yangu inondudza kuti no iyi property imhepo iri kutendera pauri. Saka ini ndinofanira kunzwisisa kuti zvaine mhepo, inini semurapi kana semukumbiri wematare ndinoipedza sei mhepo iyi kuti isatangire patiri. Saka mudzimai uyu haagoni kuiramba ngozi nokuti mudzinza mababa vangozi yagara irimo. Saka yanga ichitsvaga pekukwira munoona kuti kune tsumo inotaura kuchiblandaya kuti konza kapasi kuti kamwamba katsike, zvadzigadzira zvepasi kuti zviri mudenga muzvidziwa nepekufamba nazvo. Saka baba havana kugadzirira mhuri yavo, ndosaka mudzimai ngozi baba vazive kuti mumhuri mavo ngozi yakazopinda nemwanasikana. Zvoreva kuti paari kana hanzvadzi kana munin'ina, kwete vana vakuwasha, hanzvadzi kana munin'ina woziva kuti vane ngozi mudzidza imomo. Asi ngozi iyi haina kutangiwa nevanhu varipo nhasi, yakatangiwa nemadziteteguru yavo. Aya madhala yainzvengira kuchechi wendoti ini ndikuenda kuna profeti ndingi. Profeti vanokuti we cast demon out. But ngozi inonofuratira yomira apo yotati unondidzinga madzingire iwayo, ini ndichida mukadzi. So Ngomarobe mukaenda nguva yaOctober, November, September, area yemuzarabani kusvika Mandarweni vanoimba makwiringondo, panolidzwa kangoma kachikikirikirikirikirikiri. Mukasvika ipapai mukabvunzisisa, munoona kwakavakiwa katsusu kunze kweyadhi, kureva kuti hasi mwana wavo uyu. Vanotora doro vonomudza kuti sawira pawakapinda musha munomu, wakapinda tisingakuzive ere tatisingakudi. Asi nekuda kwokuti takakufundzisa mombe mumusha menu, takuitira chivanhu chedzidzo rekwako, asi izvi hatichiziva, hatina tudzidii. Vane zambiya mbiri, mingani pfuko 2 kana kuti 3 kunze ikoko kweyati ikoko, wozvineketera ikoko. Munhu iye wengozi uyoyo anogadzikwa pasi apa pourayiwa mbudzi kana kuti mombe.
ropa racho rogezeswa munhu mupi uye nokuti ngozi vemhuri vese vanenge akabvuma kuti ticharipira pamwanasikana zvino nhasi dare iri mukoma Robert ndine mudhara uyu kuti anoti kudii mhepo yabuda mukati memhuri yake ndiye anotaura kuti sekuru ndauya pano kuti ngozi iyi payakabuda mukaibudisa ngozi inini sekuru ndofamba sei kudzidza kwedu taideketera vaiuraya huku here vaiuraya mbuzi here vaiuraya mombe kana kuti ivo nemwana waukomana vari kuenda ngozi iyi pavakataura vari kuenda naye kudzidza kwano kuti yakataura kwainofa saka baba ava vanovhuma here kuenda kundoripa ngozi nokuti inoda kuripiwa yakati ndiripei ndidzokere kumusha kwangu handitika hero baba aiwa mashoko akanaka tinoyatambira izvo komana zvekutaura izvi ndinozvinzwa asi chinyunyuto chedu ndechekuti munhu uyo kuurayiwa kwake kwakusiri kuwandirwa uyo aitozvinunura mukuru aizvinunura ndiye ngozi chii ngozi mweya wemunhu akafa munhu anouraya munhu kucheka nebanga pakurovana handiti wakudwa washandisa banga munhu ofa moti kuzvinunura orati kana muchizvinunura ngozi muitore ndenyu kana ichitaura kuti ndichaita sei siswenyu achapedza iwo watari kuzvinunura kana kuvanhu vese akazvinunure munhu wese uri kudzovenesa chipfura nepfuti vaya handiti vanenge pari pekurwisana asi munhu uyo kamuti po nepfuti ziso rake mboni izvi ikangokutarisa so kuda kuti achakutevera kunosvika ko munozivaregeti kutore musataure mashoko akapusa baba aya mashoko amataura mashoko akapusa pamusoro pengozi kuzvinunura iye muno munhu akafa saka dai akazvinunura akalegere kuya kuenda kumba kwavo iye zvinunura apo tongoti pakutaura chaiko kana mbuzi yapinda mumusha yatopinda waiwa urwere hwapapi wamusha wamumusha saka kutongoteedzera zvairi kudii zvairi kutaura ndiko kuti tikunde hatichafaniri kuti tipikisane neimwe saka izvozvo ndo zvinoita kuti ngozengi ipere nepaifaniri kupikisana iwe dzikama tine matare yedzidzo rekwako pamwe ida kuti ana tizvara alhamdulillah aiwa tinomutsana handizi akagara ari mukuwasha wangu uda kuti ana tizvare aiwa pambacho ndini nditofundukamo ndotofundukako asati auya zvake pane zvandikuona kana achitezera vari pano anopota achiuya zikama alright saka manzwa baba mawiri akaita mhepo musha menyu iyi mhepo iyi uyo azouya pamusoro pekumutsiridzwa saka munoti kudii amutswa munhu amusha menyu tomuita sei anoda kuripwa mukuwasha inini mukuwasha ndamutambira otaurawo zvaari kudii zvaari kuda kana ndisinawo bandoti pawataura inhandira komukuwasha chi mukwapo ne mukuwasha mukoko zvino mukoko zvawada kumorate zva rakuda mambo kadare rakadare rakuda mambo mukoko ndo akuti nini makandiuraya ndakadzodzwa zvombo nemwana wenyu ndauda kuripwa ko iye mwana wenyu mukosha wenyu wacho mwana wenyu wacho anga akaroora here anga asina akabvisa tsvagirai kuno asi hatingamubatiri ipapo nekuti ndiye akatangirwa kuurayiwa anofanirwa kunge akumberi kwatiri nekuti anga achabvisa pfuma yangu asi akabva atangirwa nani nemwana wangu akatangirwa nemwana wenyu kana kuti mwana wenyu akagarwa nengozi yagara iri yemadzitetegurei mwana wenyu anautangira munhu tiri kureva kuti kandiye akamupfuudza chishona chakaoma asi sekuru ari kuti mumusha menyu imimi hongu mwana wenyu akazoita zvaakaita nemurume wake mumusha menyu mune imwe mhepo yeimwe ngozi irimo munoiziva here taingonzwawo vabereki wangu vaizvitaura agara imba idzimezve koti ikataura nemataura naye pasi maimboinzwa here anamba vaitaura kuti mumusha menyu mune ngozi zvaitaurika izvozvo
yainzi ndiyani zvaingotaurika zvingonzi kuiatinetike kunana baba vangu saka kuti tinyatsoziva kuti zvakafamba sei kuti tinyatsoita nhoroondo chaiyo zvino kuti ndeyakati chaiyo chaiyo apasina kuti musha wedu wakaita sekuti kurei vanhu vanyatsoungana vanyatsotaura nezvazvo chaizvo apasati pamboitwa matare acho asi kutoziva kuti mumusha medu mune zvakambobatwa aiwa okay amirira timirire baba bvunzo wangu baba wangu vari pakuti mumusha menyu sekutaura kwaita sekuru vari kuti ivo makambonzwa here nyaya imwe ngozi yemukati medzinza rekwenyu takainzwa yaitombobikirwa wachitamba ngoma ichingobuda ichitaura zvayaidini zvayaitaura mamwewo tikabika yaisabuda zvichingorova zvakadii zvakadaro payaibuda ichitaura yaitichi yaiti iyo inini ndiri mukuwasha mumusha muno kuuya kwandakaita mumusha muno kuti ndiite mukuwasha makandipa mwanasikana kuti mukadzi wakuru kundishandisa kwamaindiita asi ndichazokuudzai zita rangu nekudzinza kwangu kwandinobva saka haina kuzombotaura aiwa zviri kuramba zvakangodaro zvichinetsa vamwe zvichingobatawo kuvana vamwe zvichingobatawo kune imwewo imba tichizodzoka tangonongedzana mukudii mudzinza umu hayo dzakunetsa idzi vakwasha dzanetsa ana baba vane dzivakwasha imimi mazvarwa mane dzivakwasha kuda kuti vana venyu zvikasagadziriswa amen zvinoita zvavakwasha so sekuru vari kuti poitwa sei ndo mubvunzo wavo wanga uri kuti kufunga kwenyu poitwa sei sekuungana kwataita tautoisa musoro pamwe chete nasekura wotivhurirawo zano rekuti tingaitewo sei kuti tipedze dambudziko iri handitika ndo zvatavinga pano aya zvinokudzwa wotivhurirawo bhara rekuti fambai makadai dambudziko renyu ridi rigadziriswa handitika oyo sekuru apa vari kuti tinoda mazano kubva kwamuri ini mazano hapana mazano muridzi akapakate zano kuti ndinoda kuripwa ndikaita munungudzirwa mukomarobe tinoda kudzinga ngozi hapana zvandikunyeba tinoda kutaura chokwadi ngozi ikuti iite zvakanaka kuripa saka isu tichadaidza ivo vava nemhuri yavo todaidza ngozi yavo tichagara pasi todaidza ngozi yavo yotaura zvainoda kuripwa ende uyezvo zvichienda kunaya uyu yavo yangozi yemurume yayechipiri kune ngozi yekutanga isina kutombobva yaripo yamazetepo mukadzi uyu nekuda kukupfekwa nemhepo iyoyo semunhu aigadzikwa pasi pamabhonde parukukwe nhasi uno yabudikira saka kurati mumusha mamane mitumbi mingani saka paakuda kuchenjerera saka indinongoti ndichatora nguva yangu kana vakakwanisa kuzowanika panguva yebira toona kuti tiri kufamba sei nematare avo tovhura gwara tofamba mune zvakanaka alhamdulillah handitika aiwa mashoko akanaka tautodzenamirana nasekuru ava kuti vatiudze kuti itaiso fambai makadai kuti gwara renyu ridini rijeki isusu kana musoibira tinotouya tiri panguva yakaoma chai tinotodini hakuna anosara matambura hakuna anosara handiti mazino mukana anopera ndatambura anopera sei mazino ari ngodona handina zivo ndatambura handitika aya pakanaka voita sei apa sekuru Tune in to Zim News Bit TV. mudarira sekuru achapona hongu kutanga kuyavu shua mabva kupi ndabva muno mwarare mwana mega hongu manzinani kuna sekuru achapolo ndakangonzwa mbiri yavo vakangonzwa mbiri yavo kubva mwarare mosomo chibotaurwa nezvavo handiti tikadika tichisvike handitika chichanetsa madzudzo epenyu mazuzo nempenyu ndandiri kubvunza kuti madzudzo yakatanga sei
muno mune simba muno zvandakunzwa ndichawisisa giant ndichawisisa zvandakaita ini murume wangu akafa kafa ari makore 2 afa chakamunetsa takarwisana ndandi vakadzi vaviri pabarika ndobva tarwisana nenhau yemari murume ashanda kukambani yaigadzikwa upfu kuna wirivheko ndokuzomira nokurwara saka kune mari yakabuda yekumashure nenasa ikabva yapuwa mainini nikanzi unofanwa kuenda kumusha kuzakao ndikwanaka kupa pfuma yako zvese zviri kuzakao inde kuti oenda kakawemba mubaro yopuwa mainini ndosara vasashandi nacho saka ndozodii saka takarwisana zvibhakera chaizvo zvibhakera zvekuti iva ngori vaviri ndiri wani nemukadzi mudiki saka ndatoona ndakudzviwa ndakufa ndakabva ndibata mabhora epakati yake murume ndobva adonha ndobva ndofira kuchipatara saka aenda kundofira kuchipatara hono yakamuka hama dziri kuti iwe ndiwakaura chi murume hama yedu kai rufu wacho rwakaita kunge firimu zvaitonetsa vachiti iwe ndiwakaura chi murume iniwo kumhepo yemurume uyu sanditevera anogara achingonditevera murume wacho izvezvi zvaanogona kutongosvika chonguva ndiona kuti ndiye atosvika anogara achingonditevera murume uyu achingonditi wakandikuraya udzi hama dzangu zvawakadini zvawakaita asi ndakangotaura kuti tisangorwisana ina ndazva ndakambomuita ndobva ndamubata mabhora epakati tirwisana ndobva ndofirawo chipatara pangumaini yangu ndokapedzisa ndandikachaziviwo kana kuri kufa kwaizvozvo handikazivi asi ini ndaitirwisawo kuti dendawana ufuma yangu yepano pasi yandakashandira ndozvandairwisa ini asi ndingatorwikana mainini ndiripo ini ndakashandira ndakaita naye vana 5 vakomana 2 vasikana 3 mainini havainzi chipo vakaitawo vana 2 vasikana voga asi ndikusikwa zvinhu zvese ndokunyemura saka ndomadzudza ndavya pakurine chandera ndiani manje iyo yangoteera uyo achingondikuisa imwe ani murume yangoteera ani anzani murume wacho hanzi tapiwani hanzi tapiwani govere saka kwasokola chapola maingini nawe andavika kuna sekuru ndakangonzwa yako ndoda kuti vandibatsire mhepo inonditevera ika nokuti ndine dzimwe nguva dzandotoona ndisisina hanzu yemukati tatoshama ndisina kupfeka dzimwe dzonguva ndopepuka takashama mwiri wangu wese hembe dzakadambuka ndorwadziwa achirana neni usiku zvandisingazivi ndinoo ndichataura naye kana ndichawira naye handina ndoda mutsora ndayadaro kuti sekuru vandibatsire asi nyaya yenyu mukuiziva zvekuti takanetsanaka ndataura ndokubata mabhora epakati ndokunofira kuchipatara saka akaoreva nani vakangoti havo ndinizvi vanani ivo hama dzachozve asi hamusiri taingorwisana zvakazongouyawo tototi zvakatozongouya saka mboraiti murume ari kukuteerai ari kuti chii ari kuti wakandiurayirei saka murira kuti tichichia ndini ndakauraya hongu ndatonetseka zvopandi ndini ndakauraya aiwa tisina zvokumanikidzana tisatotombera kana kuna sekuru muri kuti murume ari kuya kwamuri achitiudza hama dzangu chokwadi kuti wakandiurayirei imi muri kuti chii ndini ndakatouraya murwisa romwe handamboziva kuti zvichadai taingorwisana wanobva ndambari mabhora epakati ndobva ndofira kuchipatara saka right murume ari kuti enda unoudza hama dzangu chokwadi kuti ndimi makandiuraya saka endai munoudza hama chokwadi ndataura vasi kumbondiwa vasi ndatotiwo ndinopotaura senyaya asi havasi kundiwa munotaura senyaya kana kuti munofanira kutoenda nedzinza rekwenyu muchitaura kuti nditauya nenyaya yakadai vekwangu vakazviramba kuti vakati murume wakahana kutibvisira kana pfuma saka tisvikiko allright madzudzo kwangu kwacho kuti vasvike vabereki vangu vataure nhau yakusvikiki chikonzero inandi havachatowirana neni vatoti murume uyu kusvika pakufa asina kubvisa pfuma kuva kuti ndiwe wairambidza murume kuti asave nepfuma saka ndadzungaira handichazondodi zviri kuonekwa sekuru muzukuru ane nyaya yake akabata murume akabata murume
mukoma robe chino chinonakidza madzimai avateereri avanzwe madzimai vane musoro vane pfungwa madzimai vanozvitonga madzimai vanoita zvavanoda zvinodare mukoma robe rasvika pakanaka amai vabata murume mabhoro pachibhlanda tinoti mabhoro handidika hanzi ndabata mabhoro epakati mukadzi uyu aiziti nini ndini murume achiti ndini asi zvisinei hama zemufi dzakati aiwa rega titeti murume handiti murume ari kukukwenya ari kuti iwe wakandiita sei anokunetsa ka ndokuti rega timuti kana hama dzake dzakakomutsira iwe kuti iwe mfanjimuka kana wakafa ukamuka akakumutsa ndiani so uyu mushonga wati kutaura nawo kuti mushonga uyu tibasa iwewe waidzoza mapola akauraira chii wakapinda mimi gobeko akandiuraya akandiuraya fuma nge pano pasi akati ndine imba yangu yakanga iri kumbare ndine fuma yangu ndine kambani yakaine zvinhu zvayo akandiuraya ndisina mhaka akati godo angandigodogoro aiwatwa nini ndakanetanga mukadzi wepiri ndakanga ndinaye iye ndaimuda semukadzi mukuru ndikambazvese fuma yekumusha mombe nembudzi asi akazvirava akatadakira kuno kutaundi kuno kutaundi ndikamutambira semukadzi nhasi unousika undiuraya kundibate mabhora epakati warume mabhora epakati kundiuraya ndisina mhaka zvino mhosva yopera sei yangu watiwa ngozi here kana kuti wamuka kuti toita sei neiwe pamusoro peupenyu chikona yamunzwa murume yamunzwa zviri pano ndizvo mukadzi akaturu fane zuva ndomubvisa hanzo mukati ndichimubata manderoga iwe usvika kubvisa hanzo ongakamira mushere iwewe ndakanya zvakanaka kari mukadzi wangu hana murume achamuda iko zvinezvi kosaka iwe hama dzake ngaandodziudza nedzangu dzosingataure ngauye pano akuudze zvakandiita ngakuonedzere zvose nehama dzangu zvakandiita ndokutoti ndigone kuwirirana naye zvandiri kutoda pano varume ndikutoda mombe gumi idzi tapiwa here ndoda kuripwa iwewe zviri kunzi wangwasina kuroora asida kumhanyira zvemombe 10 tsvakira kumunda kaendese kuroora hereko ndikapinda mumushaka ng'ombe dzakawanda handikwanisi vakachaja mari zvinhu 6 30 ndo dzavaida kuroorwa nadzo ka aiwa vakatoda mari zvinhu 6 asi hauna kuroora hauna kuroora uda kulipwei mhosva yakaita nekuti vakandiuraya aiwa vakatanga varoora vakandiuraya ndisina mhaka tanga varoora handina chandivetaka ndandisa ndaripwa varume ndiri kutambura vangu pasi pano vari kutambura tapiwa makaita vana vangani 5 saka iwewe uda kuti mari yaunenge waripiswa wozonorooresa totangira ipapo tototanga ipo pano apa ndomatiri tototanga pano yatitange pano wakapondwa ukaurayiwa nemukadzi wako utadzirana kwenyu wauda kulipa mazikutu kuti emombe yoyo zvinokubvisa iwewe vakaunganidza ndotora nepakati ndokafura kuti uku nekuku ndekuti ndimuzoro saka noti azvirore ngaatoita saizvozvo asi tapiwa kana ndiwo yatitaure pachirume pana shuwa makagara makore mangani mukadzi wakatonotora futi mwe mukadzi wechipiri kuda kuti waikwanisa kunoroora wanga usingadi kuroora mukadzi andishungurudza akushungurudza kanotoora mukadzi aindinetsa ainetsa
mukadzi ainetsa aita sei mukadzi ainetsa aikuita sei aishukudza godo shanje mukadzi mudoko chainetsera izvozvo zvakandiurayira esizvo vana vangu vari kutambura pasi pano aiwa kahanzi iwewe inzwa tapiwa mari yabuda yekwawaishanda wakamunyima mukadzi uyu wakupa mainini iwe wakumutenda kumusha ndakamupa kuti kumusha zvipfuyo nembudzi nemombe ndo zvake iye ndokuya muno mutaundi ndokunetsa mutaundi mukadzi wangu mudoko ndokuya ndokundiuraya saka munofunga kuti varume demamurimi maifana nazvo here daitanga tistaibhalansisa patakapiwa mari yepenjeni kati kadaita kanobvisa mbichana kwanatizva akamanya kundiurayisa ndaronga ndaida kuti ndivaronge revese vari vaviri ndivagadzirise vari vaviri iye ndokumanya kurwisana nesa ndati akatimanyira asi iwewe tapiwa imbomira iwewe tapiwa uone kuti mhepo dzinonogona kupa mhosva mudzimai mudzinzare kwako neiwewe nematare ako handiti matare aya ndedzinzare kwako ko iwe wazomupotera semukadzi kuti umukanganise chiraramo chake ndiyana kumutsa kuti uye pamudzimai apa hama dzangu dziri kundimutsa dziri kudzokera kwakabva kwakaurayiwa zvakabva zvino tiri kuti iwe udzokerewo futi kuhama dzako ndibatsireiwo ndikwanise kupedza vana vapi ndibatsirei ndoda kuvapedza vese ndichara vapi kana vasina kundiripa aiwa ndopari kurambwa ipapo kuhama wewe pakai saka ndibatsireiwo ndoti ndingaita sei ndibatsireiwo iwe wakazarise munhu kusvika ka5 no kana sendi redanga remombe sandakagora ndizvozvo ndakabvisa tsvakirai kune ndakapinda mumusha kai wakabvisa mari tsvakirai kuno ndikabvisa kai wakabvisa mari tsvakirai kuno shoma shoma mari tsvakirai kuno inobvunzwa saka nhasi ndo yawava kuti mombe 10 kopi ndakapinda mumusha aiwa tapiwa usadaro dzora mwoyo wako aiwa dzora mwoyo kwandiri handazororoka kwandiri ko mukadzi haana zororoka mupenyu uyu ona kachakuitika kune mukadzi hama anatezvara vako vakuramba mwana wayo vachiti iwewe ndiwe wanga uita kuti murume wako asayozobvisa pfuma saka ndodini mudzikisa mbichana mari yako dzikisa mbichana mari yako kana maita basa iri murimi ndinodzikisa kana maita murimi mandibatsira chimuudzai audza hama dzangu vauye pano nyaya igadziriswe kana murimi azviita ndinogadzirisa asi pari zvino ndechakagumbuka pari zvino ndechakabatikana nenyaya yakaitika ndakaurawa ndisina mhaka mhaka ndiyo yokubvisana mhaka iripo ndeyekuti mairwa wangutairwa zvino pamairwa hapana nemhosva ivavo vanhu vakumutsa ndakuti kudzosa kuti mwana yawane zororo ndozoitwa sei zvinozoita iwe uenda kuhama dzako monogara pasi dare remusha unye modaidzana kwamakadorerana pane kuti umutswe uramba uchidzudza mwana womunhu kana muchindibatsira murimi nekuti handina zororo varume ndira kubatsirwa ndiri kutambura anati zvarada pfuma yavo hongu wakafa zvisina tsarukano hongu nemudzimai wakafa muchirwa asi pamombe dzawandisa iwe uchizotokanga uine mhosvawo ugone kuripwa mombe 30 iwewo hanzi 10 nemombe imwe hauna kubvisa mombe unoti dzinobva danga rani ndibatsirei murimi zisunungurwa aye watiramba takatapedzerana newewewe wasunungura iwewo zvimoso iwe uda mombe 10 wakatadza kuendesa mombe 1 ndibatsirai tapiwa tamitauri asi ngozi dzisadara koma iwa unobvisa kana mombe 1 iyo mapolo waurati iwo mapolo yacho haana kusevenza haana kubhadhara wakuda kuti mapolo yabhadhariwe iwo pawaberekesa kode umwe munhu nemapolo iwo hauna aiwa vedzinza rako akapusa newewe dzokere kuhama dzako tozokurukura iyi nawe inokurukurwa hauna chaunotaura kuti unoda kuripwa uripwe asi mbomira Uda! Outside! Ndo tinontuturira ndete kunomutsa mhepo kuti zanzi dziende unosudza munhu kuti anzifamba nemhepo iwe uchizozva kuti iwe hakuna kuroora hakuna chiwada mombe wakuti noti mandakadonzera mabhola acho nebasa reiwo mabhola acho angasina kuroora alhamdulillah woda kuti ubhadhariwe kwai munobatireko varume mabhora notipedza amai kuchenjera kumwe muchenjere mushe manzwa nawe yakunetsa mukati medzinza ndeenyi imimi ndimi makadhonza murume muchizviti ndinzaro so pakusanzaro ipapo nhasi unoya madzudzo nematambudziko
zisiye amaiza makaita izvi ende munogeza mishonga every day muite 7 days muchigeza mishonga muchimuudza murume wako kuti asadzoke pauri ende uchideketera matare iwayo usvage bute reundu uchishandisa mishonga iyoyo mutandangozi uyu nekuzorodza mhepo yese alhamdulillah because hapana chanhu chakanaka ipapa nezvinhu zvizazviri izvozvo ndinotenda alhamdulillah. After 7 days mudzoke pano tinzoti murume wako amira kuuya kwauri. Amen. Asi hanzi ndiwa kuripwa nekumuuraya kwakakaita hanzi wakamuuraya wakamudhodza mapolo saka iye ari kuti inini zvaakandidhodza mapolo ndoda kuripa mombe ndo zviri kudiwa nehama dzake ngozi dzasangana neiye kumusha memurume wako dzatu saka iwe unoita sewakuripa mhosva dzevarisi saka iwe ndonogara pasi nevedzinza rekwako mouwirirana dare 7 days kudzoka kumushonga ozotora umwe mushonga tinzoti tinososesebos wamutsirwa nevedzinza rekwake anditovairira imi vanakumajosefa munorwira propati yeng'ombe. Amen. Sekunshwa munyepi izvi mazina angu ari kupera anotobora zvonizo anongodonheka achingotobora anodhonzwa sei anogona ndisina unogona vasina ari kupera saka pauri kugara kupi mabvuku nani kugara nevana vangu kumabvuku ndotoroja saka se next time pamunouya mudzoke nemumwe mwana mune vana vakura zvakaita sei nevashanu mukuru akakura sei vatatu vakaroorwa varere havasati vari kupi vari kumba ya pamunouya muye nevana venyu taurirana totenda pasina vana venyu hatisi kuita dare iroro totenda hatida zvokuramba tichitsanangurira vanhu kuti zvisabuda mudare zvizaziita sei pamunouya nevana venyu pamunouya after 7 days muine vana venyu vazvinzwire vega vakozomugozisa musoro pamwe chete handitika yes totenda tatenda saka ezvezvimanzi chinatse kune mushonga ndandinogesa nawo nebute rende reundu muchiita sei kwe7 days muchiita sei handimukoni tisati tida hama dzenyu anichitukirira mhepo yacho toda kuti hama dzenyu dziripo dzizokufungidzai kuti mageza maita so mati saka ndati pamunodzoka after 7 days muchiuya uyai nevana venyu mumwe chete kana vaviri kana vese vazvinzwire izvi kuitira mangwana handitika tatenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.